people, hello everyone, welcome to Sim Reality ITV. Pana patinongwafa my latest patinotangwa vididzo netsvakidzo nyaya dzakasiyana siyana dzinochitika matiuma naose enyika yeZimbabwe. Kaichingiri first time kusvika pana pasota subscriber, please don't forget to subscribe Sim Reality ITV. Kana kunolike Facebook page yedu yakanzi DJ Sparks Sim Reality ITV. Kana kunotsvaga pa Instagram unokunosearcha DJ Sparks Zimbabwe unobva watibata ipapo. Nyaya ndineyo panapa inyaya yaObert Karombe anova iye Mbinga yatakarasikirwa nayo madezi apfuura apa ichinge yaita accident mushure bekunge yaibva kunanisagura namasvingo kona masvingo road yakaita accident kuBeatrice ikatisiya. So pane musikana so atange taziva kuti ndiani but ane nyaya yake yanga achitaurwa achita sekuti ari kufara kuti Mbinga iyi yatisiya, aifara kuti munhu ashaya achiti akaurayirwa brother wake madezi makore apfuura pa 10 years ago 2012 kuSouth Africa. Andafunga muri kuona maposta ayarapa aya ndo maposta anga achiposta achingoposta nyatsoverenga izvo nemusingamhanye mhanye but ndo nyaya yake yari kutaura kuti ari kufara kurasikirwa kwatakaitwa neMbinga iyi naObert uyu. Anoratidza kuti ane zvimwe zvaanoziya zvaiitika pakati pake iye nani naObert. Zvikuratidza kuti mukomana uyu anga akauraya hanzvadzi yake. Saka maposta ese arapa aya ndo maposta ekuti sei anga achingoposta paFacebook anga achimbotsvakiridza nekuongorora kuti nyaya yake ndeyechii but azoona ndiyo nyaya yacho iyoyi. Saka ndo zvikuitika izvozvo izvi ndozvatatingokuratidzei zvanga muchiverenga izvo maposti ese anga achingokanda paFacebook. Saka muri yeZimbabwe ndo zvikuitika izvozvo izvi zvakawanda zvekutaurwa pamusoro pemukomana uyu zvimwe zvacho zvikutorwa nemusikana anonzi Hanzi warapo. Saka ndo nyaya dzikuitika. Thanks for watching. My name is DJ Sparks Zimbabwe. Ndiripo pachivhitivhiti chiri health, chivhitivhiti chisina maside effect, chivhitivhiti chatinongowafa zvinenge zvichiitika patinongowafa zvinenge zvichiitika. Tinoda kutenda nesupport yamuri kundipa, ndoda kutenda nezvakanaka zvose zvamuri kungoita pana pa Sim Reality ITV. Kuwanyowani wese musabve pana kumusina kusubscribe. Thank you.